uyai kuno guys, uyai tifambidzane nenyaya, uyai. Ini zvangu guys mondiregerera. Ini ndomira pachokwadi handiti. Mondiregerera guys. Ini ndomire pachokwedi. Maswera sei kwaskana? Maswera here. Aiwa ndaswera tandibori busy. Yanza me food somebody brings me boots why mata mafira kule. Right. Chera keima ndiri right uri sei mfana wangu. Right. Maswera sei guys mamuka sei salimonani ninjani? Niyapila nonke, I hope so. Naanza way feeling no I'm okay. Ngori simsoro we stress. Ndaito zvinzoti stress cheche. Ndaito nzoti mafudza angu akaremegwa. Ndaito fila kuti mafudza angu akaremerwa. Stress ndaito nzoti kana une stress unotonzwa kuti musana wako ni ma notes. Unonzwa kuita ma notes kumusana unotonzwa kuti ndakaremegwa. Ndatombomukira kujima kusend totapudza iyo stress ishi. Anditi maona. Ndanatse indongwe. Zviri sei ndanatse indongwe ndiri right uri sei. Ndaitonzwa zvandosa ndaita pana were mudayazanda zvimasaji ambuya mbondi masaja. Ndaitoyazozvinzwa. Ndaizvinzwa. Unfortunately vanhu vese masaji hapana anoita masaji muRustenburg. So kuti wofamba uchienda kure ndangona hapana. Right. Guys, mondiregererawo. Nyaya iyi ndamboona kapisi ndiri busy kana ndiri kunangona kapisi ke live yetu wana Jeki. Ndatowana yotopera live yacho yekutanga ya. Ndibva nangoona kuchinzi kudi sekuru vaya Jeki anga andiudza kuti kuna vamwe sekuru vari kunzi Svikiro reGuruve uko. Vari kuti mwana akadidi ndatopiwa post. Pandapiwa post rachokwadi ndamboiverenga yose. Ndangoita copy and paste ndikakanda page. Hanamboifollower because ndandiri busy kune zvanandichita. Ndandiri busy nema clients angu kwanandiri. Saka ndiiverenga handina ndazoiverenga papa ini okay alright ndichinodai mva ndasangana nelife yaJeki ndibva ndati teererei zvanga zvitaurika. Saka ini mondiziva handiti indomira pachokwadi guys. Ini ndinoya ndakamira pachokwadi handitika nokuti kana takati unoita the voice of the voiceless unomira pafair. Zvokuti even kuna mai valevi chako chakwavhunzei ndotombonetsana navo kuseri kuti aiwa apa pakafamba sei ndechida toziva makona ese because ina ndipo pakutsikirira munhu wani guys kana kuti ndotora side running kana kuti andina vandoziva apa ndiri pakumira panyaya yejustice pachokwadi. Anomaona ndinomira pachokwadi ndo pane ndakamira vozoyazo ndidzisa papa ndatosvika pakwadza kuti guys mbonzwai ini ndiri munhu wechokwadi handisi side running musanditembe muchiti kwai munhu ari kuside kwedu because ndipane ndangona chokwadi ndotochinja ndakutoenda kuchokwadi chane chifunga kuti ndochokwadi. That is me. Anomaona that is me. Right. Pabuda sekuru vari kuti ivo vaona pamweya pagrass tawa kuchi grass ndasvika pachita gwenye grass paya kuchinzi mugrass muri kubuda video ndikanga makudza antiselina vari muhospital vaniti mundu udzoka na life yatanga ndichida kungoonawo vari kunetsekana vari pahospital rikaindivaudzi kuti tavepo sorry ndandatokangana saka As I do also for massage pinned, I'm very far. Ndiri kure ndogara kuRustenburg. Dena ndiri padhuze ndakatokudeedza nesuro. Hanzi izvo zvinoda sekuru ndunge. Ndave palive yaipa wemundisiro number yemakosi. Hanzi zvoda sekuru ndunge ameno regaitigo. Rumbidza ita zvinzwa yes. Saka nyaya iripo ndeyekudai so vakativo vaona mugrass. Nyaya actually pama details avanga vachitaura wose hapana detail ranga riri new one kwatira. I think you guys can agree with me. Ma details avanga vachitaura ma details akabuda pa social media apa. Ndoda kuti maZimbabweans mugare makateerera muteererese. Do not be gullible and it is kuruse pa social media. Social media nhasi ndikangofunga kufumawo ndichirapa ndinotorapa ine chete vanhu vanonditeerera vanotonditeerera kuti chokwadi mazhinji muri kudzoka muchichema mushure mekunge madyirwa mari nenzira dzakasiyana nedzakapusa. Anditi ndoda kuti mupabati ndinoziva kuti ndichavengwa but it's fine. I stand for the truth. Anditi mirai panzvimbo tangai manzwira mweya. You have the spirit of discernment. Musati mainda kuno so called people that rappers you or that does this and that and what kwamuri antimaona. So andisani navasiwo vari kurwara murume wavo ndiye ari kubatikana ndari muchipatara havasivo vari kurwara murume wavo. Saka inini handisini ndiri kuuya kuzotaura zvakawanda pano. Ndine vanhu
vanguti nyaya live ichingopera isati yapera ijeki nanda kutotama phone calls hobho ndichifonerwa nevanhu handitika ende sekuru ava voice note ravandisira ndoda kutaurira ichokwadi pamberi pamwari ndonda try kuvafonera vari kudecline makozi angu voice pamaisa audio sekuru musanyepa ndimi sekuru makauya pano imi muchizviti sekuru ndunge handika if I am wrong come and prove it to me, come and prove it to me. Ndimi munhu mwechete akamboya pano muchizviti ndunge muri syndicate. It's you, it's you. Ndakusendera message ndikati call me kana muchinge maona chi this muri kuti decline and it's you. Ho it's you. Ndimi imi mukopareta team kuda munoti Joburg, Cape Town, Pretoria meno kwa mlika mchenda but it's you team mimi ndimi kana nichinyepa ndiroye kana nichinyepa kuti muri matsotsi muri mbavha ndiroye I'm challenging you kuti mundi ndiwo message ndigere pano pachituro guys ndoda kuita chimkuyu handika grass rine power nditi kwanzi grass rine power ndigere pano ndiche chimkuyu pano. Make me a biltong right now. Ndite biltong. I'm telling I'm challenging you. Even when syndicate when you say, when last were you in Zim? Muda kudzwa muri vanhu 10. Kuti mumboenda ku Zim kuno parita ku Zimbabwe. Mumbosiya ko parita muno. Antika kuda kudzwa muri 10. Kuti muende ku Zimbabwe. Kunoite. Come and do a video call here. Come and do a video call. I'm edging you. We are edge up. We are to edge up. We are to edge up. I'm going to video call one. Prove me wrong. You are the same guys who were operating on social media. You are the same people. Can I come and prove to me that I'm lying? We are. Makasha stara ndunge mimi remwana ndunge. Andika mwana ndunge ana Facebook account. Mwana ndunge anogara ku Zimbabwe. Andika I personally spoke ndoita ma video calls naye. Papa pake ndinotopa ziva. Mukatretera mukadzi wake uyanzi memora meno. Mukamthreatena imini. Andika munomboti 1 minute mukutaura chinenge chimuda kutaura chindau. 1 minute muda kutaura chimalawi. 1 minute you are a circle of scammers. You are a circle of scams. You. Can I come and challenge me? Pan pakazara vanhu 2700 guys andisi tikuvanza ere andisi kuvanza. Hello sister. Uri victim ere? I only want victims chete dzasekuzavasidzana sekuri same munhu right. Handisi kuda kushandisa sekuru ndunge, toda kushandisa zita ravashandisa nhasi rekuti Sekuru Svikiro reGuruve. Musanyepere masvikiro imi. Don't lie. Muchinyepera masvikiro. Musanyepere masvikiro. Gore rino gore rezvifumuro igore rebvisa zvakawanda. We are saying no. Terminator because we are vulnerable. Tine nhamo tiri kutambura. Hanje tikanzwa panonzi apa tine nhamo dzedu dzakawanda tinotomhanya because tiri vanhu takangodaro tavhiringika pfungwa. Saka maybe you are taking advantage of people because of that. You are taking advantage of people. Nenyaya kuti you know kuti Zimbabweans are struggling. We are struggling. Tine maproblems akatimomotera kubva kune nyika kusvika kune vanhu. So you want to penetrate. I am here to tell social media kuti guys, these are scammers. Murive feja imi. Kana ndichinyepa guys ndati ngavandite chibiltong ndigere pano. Ngavandite chibiltong. Glass rine simba nditi. Glass rine power ndite chibiltong. Ndione sei izvozvi. Ndione sei. Shikiro nofamba nevanhu 10. Makazviona kupi zvakadaro? Who will stop you messing by social media? All in the name of hey, we will come for you one by one. People they don't have money. She does not even have money. Yakava pano diaries kuti vatokwira vaende kuZimbabwe. Mari yavo yakava pano diaries. Then you bunch of scammers muda kuchita vana Sekuru Svikiro reGuruve. You want to come and scam people. You want to scam people. Make me a biltong ndagara pana. Make me a biltong. Ndiwo mesei. Handi muri sham muri manganga vasvikire chokwadi muri maglass. Ndiwo mesei. Ndite kuti ndipite biltong pano. Ndite kuti ndite biltong. Mbomira ivakolas ndichakufonera imi. You are coming in. Nema ronza marucha gamari. Tinenge chitukwa kona tsvaga mari. Handika vamwe vachirohwa mukona tukona mudzimba dzavanoshanda. Vachichinyugwa nevarungu vavo imi mona mweya muchikukomba kungoorera zvemahara.
kungoorera zvemahara vasiwa media vamwe varona UK ukaona tachiniswa nechembere dzinenge dzichinetsa dzisinganodi kuti vagare pasi vavate handimona dzichinetsa chembere usiku hwese vakacheketa chembere handimona dzimwe dzichizvimamira imi moda kungouya muchida ngokollecta bag. Who are you? Who are you? Make me a biltong. Dimete a biltong. Chinokasa ma angry face, I don't care. Make me a biltong. Hamusi mashikiro, musada kushibisa sari mashikiro. Don't confuse people. Handika musada confuse abantu. Mchitona malize vanhu chitanze, chiri mashikiro, tuda kunofundunyura mwana, pakavigwa, chichichi, ndo tizotora mari yedu. Kana mune mari yedu ka prove to the world, prove to the nation, prove me wrong. 3,100 people watching. Hansi mimi kana mari kasakwana, mchatora mari yenyu, mowedzera, munotakura body. Ndakuchallenge ipano. Guys, bear with me witnesses. Itai ma witness angu. Sekuru netimu rava. Sekuru avari kuklema tishikira. Netimu rava. Gava simuke. Varite nemari dzavo. Vaite kunotora boduko. Guys, vaburise boduko. Then move mose kana body kawanikwa. Guys, dakudzai. Majaris angu. Body vakanoshukunyura body. Sekuru vaiva sunka nemari yava kanoshukuna body. Body yemwana ikawanikwa parutora ti body ripo. Guys, toya pana vatochi munhu nemunhu 1,000 rands pano. Mari yeno kona tushukana 60, 70,000, 80,000, 100,000 tovapa. Tovapa. Kana nindiri 1 ndogona kutokupa 20,000 rands. Ndobeja. Vai guys ndikutaura na mai vangu vari pachude. Ndovapa 20,000 to 30,000 sekuru vaendiri 1. Gava indiri timu ravo nemari yavo. Gava sunge nemari yavo ende kunotora chitunoko. Hakuna mari yamunopiwa. Hakuna mari yamunopiwa. Indai nemari yenyu. Prove to me. Ndagara paneni kuti uyu anopenga. Indai munotora chitunda imini. Moti ndauya nemari yangu iya. Ndayakuzoprova uya unonzi mbuya vaya unonzi Meli kuti body yairepo. Iyi body ticharidzei. Mutaridza nyika body. Hanzi vanhu 10 umwe nomane department rake rekubaka. Umwe nomane department rake rekuti chadona. Uyu onzi mashandiza. Game rescam iri tinoriziva. Machinzwa. Tinoriziva game rescam iyi. Rescam iyi. Vanhu vari kufona chimbomirai vanhu vari kufona ndikukuona ndichakufonera ibeke. Game rescam tinoriziva musi panobiwa pantiwa chadona guys panenge pane syndicate. Ndogara kujobek inini guys. Ndine team vanhu vandakakura navanhu kuti vanotorarama nelife irori. Neizvo zvokudai izvi. Saka ndoziva game resandogara chinzi kuti sister musapirwe makadai. Syndicate kuna anonzi mashandisa. Handitika koita anotaka kunotengesa fake zvinhu. Anokuvinga anokuapproach chikuza kuti pane gold rakadai kana zvikasadai kana pane mari yakasiwa bank inotoda kuti mugozodai. Hanimona koita anonzi mashandisa uchibvapo unogamiwa nemwe uchigamiwa nemwe rinenge riri syndicate. Hanimona rinenge riri syndicate. Makuda kuya kuti kwanzenda kundipei mari vanhu 10 hakuna munhu anofamba siko takudzai mucomments section kati vana madambosa najika vanonokubatira izvibhegi zvenyu zvine mishonga yacho vanonokubatira muudzira nhamba E5 E4 jeki madambosi imhosva najoina ana E5 munda ne5 mu5 vonokubatira izvina tinotaka tamubika kumubika chii chamunomubika ipi. What do you know about kubika? Musada kushibisa nganga dzinogona kurapa imi. Musada kushibisira nganga dzinogona kubika. Vanhu vese vakutonozuluzawo kune vanhu vachiri kushandira kunzoko vatori right, but now people are confused. Havachazivi kuti ndiani who is wrong who is right, because imi munongoda kungotsvaga mari pasiwa media. Manje ndikudzei tichamira pasiwa media pane kuti vanhu vasvinure. Shandisai grass renyu ndichiri pano shandisai grass renyu right now mundibaye tiche chibiltong. Hatidi kunyeperana right guys. Baba vanhu team iri rakatobaba mari dzevanhu ndikuunza ma victims pano. I've been collecting evidence. Andika right now I am opening my lines only for victims. Ndo ndikuvhurira kana usiri victim team iri iva vanozvitise kurutemba. Andika kushubisa sene miyana mai yangu shuwa vana duwe. Animaona kana usiri victim ibomira kufona tikuda ma victims chete right. Ma victims ndavhura ma line, please call in. Vurai zvazvo kunyepera kuinda kuma platform mchinyepera vanhu mchididi tese takubatai ukauya pano uchizvimaketa tikakuona kuti uri fake todzoka pano anoziva. Ndosaka vanabatara ini vanabatara ini because they know me takatotaura personally vanozviziva, but mistake yamaita manje ndeye voice note, because the voice note ndio inopanda vanabatara voice renyu nemagara vanabatara neni totally zvazvichibuda pamaisa voice note ndabva nangotiwo finish. Remember my voice note yenye last time ndinawo ndabva nangonokombeya ma voice ndikaputika nokuseka. Saka my victims please number dzakapinwa phone vanhu vakabirwa pa Cape Town up please phone
vakabirwa mari na muchidzikurura pamwe vakabhlokwa mwe mamuchiti makabhlokwa mwe mamuchiti kudi please fonai tinzwe kola hello muri sei inini ndakambotsotsoonawo namba iyi isemunhamba but vaizviti vanonzi sekurubhanda but namba iyoyi isemunhamba yavari kushandisa vakanditi ndinokwanisa kukubatsira then kana ndakubatsira kubatsira mari yakachipa chipa vabva vaneti 600 because mazuva iwawo nendadza kurara ndikokuda muhochwa usiku hwese saka vakanditi kana utumira mari ndozokutumira mushonga nemupepu so ndakavatumira mari 600 after 3 days paketi yepepu kuti dzisvika vakazonti no mari yako ishoma saitogwe chidambudziko rakati because dambudziko rinouraya so zvinaniwedzere mari ndikavati ndina madingoedha mari futi ndozomira kuti mamwe matezi kosvika ramba ndikatoona kuti chinenge chitsotsi ndakatanga kutongobvunza vamwe vakati ndotozomwa choti ndakatombotopostawo inyaya yacho kune rimwe gurupu pafacebook ipapa ndikatobvunza choti isakatombototsotsewawo nenhamba idzodzi. Hey, right. Thank you very much, my sister. It's not me that isusu pano kuti ndizivabata vakauya nechinhu chividhio zvazvitona namhosva zvazvo zvavanoedza namhosva vanoedzita zvimavidhio zvavo zvazvo vachiisa kunge zvinhu zvekunigeria zviya ndo chividhio chakauya vakapa munhu wese pano padiaries wavaishandira uyu womupachise vidhio achivhunusira vanhu nechividhio chisina nebasa rese changu vaedita uko. Thank you caller. Hello caller. Inini zvamuta ndiri kuda kungotaurawo ndechekuti makutaura yei pasocial media makutingwadzira vanhu vedu manje kutodyirepi saka vakuda kudyira kuvanhu venyu inini isusu tinotofamba nemotikari dzekutodini dzekutorawo pasocial media bhozi ke tichida kungwadza vari kuda kuromba kuti chii vaone kuti hapana chinouromba zvino kana makuzadza pasocial media but hamuna kundiudza kude mandiudza kuti imi munenge muchiitira asi honai hapana kungwadza because imi madhimanda mari handiti kuti toda mari kuti tiende kuzimbabwe handiti ko mari ne makavatumirwa makamuchairamba here kuti aiwa tachida ngongwadza vanhu mangamuchairamba here mari hairambi ndosaka kuchinzi kunotsvakwa mari pasocial media hosaka muda kutsvaga mari nevanhu vasinawo mari kudhara musadaro hanzvadzi zvakaipasi shuwa mangwadza vanhu ndozvandinoda kungotaura kuti haiwa mangwadza vanhu pasocial media sere nechigame chenyu imi zvakaipa shab ene ndo semunhamba idzi vari kundishandifonesa nadzo ndodzi nhamba dzakachifona uko semunhamba idzi ndo dzavafona nadzo apa zvuzvi saka handitika tapedza dhira ndi tapedza masipotsi andika mazvinzwira handitika handisirini not me handisiri ndandanguya kuzokuudzai chete kuti be careful manzwaka hanzi pasocial media ndo patorora tukuhasilawo tukuramira pasocial media ani mazvinzwa handisiri ndadaro saka zvakwauri kunoenda kana kusaenda but nichokwadi ndakuudzai kuenda kana kusaenda it's up to you handisiri ndakuudzai hallo aiwa sismedi hatisvika zvinhu zvesocial media panaka kuti tionererwe pane mwana ari missing dhara uyu kauyu ngasemedhara mwari chaiye ngatichoke batwakadaro olinde batwakadaro yes, you have the right to say what you want to say. Because the people... Taura, you need to make call my phone. Asaka imimi kola magamuchifunga kuti vari kuenda kuZimbabwe. Havaendi kuZimbabwe avo. Matsotsai. But you are not the organizing team. Team rakachi organizer, they were going to be so gullible. Wesa mari kudzikwirika ichikwire Boke Town. Mamushadi. Kola ndo mabiro arikuita vanhu. Musaita mutandaro. Ndo mabiro arikuita vanhu. Money, he's coming here laughing like the biggest fool. As he tells right, I think, that's a here Livingstone, Thank you, caller. Thank you.
Right, Mainandi, hello. Hello, maswera marara maswera. Taswera maswera say. Yeah, Livingstone ka vanhu they need to stop cloud chasing vachishandisa nyaya yemwana. You know, pane mubereki unomboziva kuti mwana wake ari pai kutaura kunoko. And tsvaga mari nekungwavha paFacebook kwava kuita ka. Munhu kana wakatumwa naMwari une chipo chiri pauri, whether uri muprofita, whether uri Svikiro, because zvese zvinobva kuna Mwari handitika. Chinofanira kutuma rokuti mwana ngawanikwe. Zvekuzoti tiri kuda mari yekuzodai, tiri kuda mari yekuzodai. Pamidzirei mari pamberi, because munhu ukaita basa rako nemwoyo wese ka mwana wewe akawanikwa. Kana nesu takataura wani kuti ndine 1000 yandaisa paside kuti ndichakupai. Tinotenda tega kuti basa ramabasa rikuru ende maita iyi. Ndizvozvo. Ndo chekutanga. Chechi2, I don't understand kuti mutemo wemuZimbabwe dzimwe nguva ka unomboshanda sei. Because kune police officer community anogara mucommunity aya handitika ndo vari vakarova vana vanogara pamakomboni. But kune department anenge ana CID handiti criminal investigation department that deal with things of a serious nature, be it kidnapping, be it murder, be it what. Pane department rakamirira izvozvo. Right now, don't think with my CID havasi kuona zviri kuitika paFacebook. Vanozviona. Pane suspicions ekuti mwana has been murdered. Pane suspicions ekuti mwana has been kidnapped. Pari kutaurwa nyaya reports ekuti mwana was physically abused. Handitika. Right? Where are they? Because what I would have expected from them is they would have opened an investigation. Internal affairs, yes, Zimbabwe Republic Police would have started an investigation against those police officers. Vakunzi vakarova vana. Handitika. Kubasa kwangu munhu nebasa ratinoita rehealthcare munhu akangonza paramhosva pabasa ka zuva iro ranobva tombomira basa tichiinvestigata kuti mhosva yake ndeye. Right now tikaenda kukomboni ikoko kwacho kunigrini kupolice station vanhu vari kunzi vakarova mwana, you'd find that they are still on duty. Yeah, they are. Trust me, they are. So from that angle, Muriekwana Livingstone needs an advocate. When I say an advocate, we are not talking about munyai kana kutichi. They need legal representation. Munhu anoziva mutemo that will cite their rights according to the constitution on their behalf. That can go and challenge Mapurisa, CID, because this can actually become a civil case. Because from a criminal point of view, no one is doing anything about it. Zvakafana nekuti inini ndikati John andirepa anditika poshaya munhu anomusunga kana kuti kanoripota kucriminal, I can still take that case before the courts as a civil matter. Anditi saka instead of kuti tise mari kunganga nekuchine manigrina vanongwavha paFacebook, I would personally rather put money towards a legal law firm inotaura kuti okay, isusu now we are speaking on behalf of Livingstone. We now represent Livingstone. Chitsanangura kuti mwana akaenda kupi. Potaurwa nyaya duty of care mwana ari kubvira ari pachikoro. Kusvika kumapurisa kunzi makarova mwana makamurova on what grounds? They have to be answerable from a legal point of view. Ndo point yangu yechi2 iyo. Point yangu yechi3 ndeye community. Tinoswera tichitendreka streets eFacebook, we are up and down, kutaura zvatikutaura. Tinoona mamovie every day kubva kuna Showmax, Netflix, mamovie atinoona zvinonzi mwana akanzi akashayikwa. Neighborhood yese inobuda yoti vamwe muri kuenda makananga east, tarisai nzvimbo mugofamba 10 kilometers muchienda east. Is there a freshly dug grave? Kweta vamwe vanoenda north vachifamba kunzi iri parameter ndoyenyi. Ngatitarise, let's all within the community for the next 50 kilometers titarise kuti hapana kana pane guva, hapana pane chii. Maybe mwana zveshuwa kurohwa akarohwewa handitika. Maybe mwana akabuda muchikoro abva anokolapsira kunze kwechikoro, anozviziva ndiani handiti. He could be laying unconscious or dead somewhere
within that 10 kilometer or 15 kilometer or 20 kilometer. Saka panenge pachingoda mobilization yekuti titsvage kana mabhazi volunteers that are willing to do a search, because clearly tikaramba tichienda kumapurisa hazvisi kubatsira, tikaramba tichidemanda maanswers hazvisi kubatsira, but we ourselves can physically go out, vanhu 100 200 1000, vamwe vari north, vamwe vari east, vamwe vari west, vamwe vari south, vachingofamba kutarisa mumasango ese, because kana mwana zveshuwa chinzi akaurayiwa pachikoro paipaya, they couldn't have taken him very far. There's no way they would have taken 50 kilometers tikadzikavhaka mwana tinomuwana. All we need to do is do a physical search. Saka inini ndakamirira zvangu mhuri yangu, ndakamirira Olinda Chapel Foundation, anditika ndine two option. Ndine a legal team inogara iri on standby that advocates for children and for young adults. Team iroro can start legal proceedings from a civil point of view to ask my questions that need answers from a legal perspective. Two, I am personally willing to hire my buzz provide chikafu tema volunteers varikuda kunoseta those perimeters. Right. Totambotarisa kuti all right 50 kilometers tatsvaga mwana hapo saka mwana ari kupi. We start from there. Gore riya ana Chidhumo naMasendeke pavakatiza mujeri, vanhu veprisons vaivai vakaita sei? Handiti vakabuda vese vachisecha sango rese riri paNigrini paprisons bye. Muri kuziva nyaya yaChidhumo naMasendeke? Vakazoziva kuti no mani, kana mahelicopter, kana dziri peturu yehelicopter tobhadhara peturu yehelicopter vaseche pese. Pavakasecha Masendeke vakasecha hanza nuyuyu vekutizava. Handiti vakazogaya kuti oshiti vana vabvisa hembe. Vana vari kufamba vari musho, ndosaka tisiri kuvaona manhera nayo. Munoziva kuti vakadecide kuita sei? Vakadecide kupisa uswa hwese hongori padhuze nepaprisons paipai. Vakatozobata mumwe akakwira mumuti. But it was a search yakaitwa yekuti imimi nembwa kana mapolice dog chaiwo kana vasina transport tovaudza kuti uyai nembwa dzenyu ngatiseche. Why are they not doing that? Zvimwe zvinhu hazvidi kupopotedzana, zvimwe zvinhu hazvidi all of this nonsense that's happening on social media. It just needs one person to organize all of these things and put teams together. Kuti all right Jackie, chita zvechikafu iwewe nemvura dzevanhu. Anditika ini ndakuita zvemabhazi, iwewe madam boss chimake sure kuti takuita zvakati, ndimi muri kuronga kuti vanhu vari kufamba sei, emoita sei. Ini ndiri kure, but all I can't physically be there, but what I can do is I can provide financial assistance kuti zviitwe. All right. Right. Ndikukunzwisai mainandi. Ndoda kumbobvunza hangu Mbijana. Handisi kuzotaura zvakawanda apa. Tinogona kuzotaura hedu kuseri apa papublic handitaura zvakawanda because of zvimwe zvinhu. Pane imwe information yandakaholda yandisanda budisa yandawana handisanda budisa social media. How about a private investigator for the status? What do you think? Tichienda search party ichienda kunoitwa hayo, but a private investigator ari busy nebasa rake. How about that? Aiwa anenge achifamba zvake imo muvanhu imo mumazive kuti ndiani. All of those things zvinoitika. Munoziva mafoni maWhatsApp aya kana chi mafoni chaichi ana headmaster anohekeka. Kupinda mufoni memunhu it's very easy. Varipo vanhu kuZimbabwe vanozviita. Kana muchikwanisa kuona kuti maInstagram anotorwa anodzupurwa chinotadza kuvanhu kupinda mafoni evanhu chi. Aiwa vanopinda. Mazvona. Mumadho panenge pane communication. Now it's been 6 months. Forensic kana DNA chaichaka it could have been damaged. So what we need to do is ina hangu personally my options andapa kuti ngapa mbeitwa search. There's no way they took that child more than 100 kilometers from the way they are. Mwana wewe ari masango somewhere ikokoko. Saka tikamobilize vanhu vanonika tika haya mazupo tuzupo tibatsireyo. I need zupo ndinebata. Kana vamatara nyika chaicho ndinovafonda kuti vanhu vamatara nyika chimbotipewo mabhazi enyara adzo toda kuendesa vanhu kupi kwamtara kunotsvaga anobuda mabhazi anobuda. Right. You understand? So iwewe Olinda yemabhazi chirega tifambire nyaya dzemabhazi acho vanhu vese vari kuZimbabwe. Guys, handimanzwa ka Olinda is here in Antika achitaura ega makateerera kuti she can provide mabhazi nefood and for all those who wants to join the search party
That's for a status. Anditika iye kuti legal team ndamukumbira kuti ngambomira ngaite private investigator ndine information yandisingakwanisa kudza ndokwanisa kudza pi wacho anenge atsvaka kusave ndiwo andichapa information ishi ndopachabuda chi ndopachazobuda chokwadi. Legal team is very important because my Levi voice ravari sikunzwikwa and tikatanga kuchikumbira ma written witness statement kubva kuna headmaster. We want to compile our file from the get go. Hatisi kuzononokera manigrini Colgate mazino achiora. In case in the future we need to bring this before the courts. All of this needs to be documented, and these guys, man's and legal team, know exactly what is required. They're not going to overlook at certain information, but they know they provide us with a guideline as we go through the processes. Saka kuitoma advisor mudzeve dzedu vanenge vachitiudza zvatinofanira kuti tichitaka, it's not a bad idea. Munhu manzani imimi chamuri kuchema chi handi hamusiri musamari dzacho. I said that based on some information that I have. Because ndichiri busy nayo. Ndichiri busy nayo zvakasimba even na madam boss na Jekida vaudza. Ndikati guys, pari kuda kuti tivhure maso apa nenzeve. Ndine information yakati. But please, imboibatai musabudise kana social media. Saka ndati nini before tati zvema adizivi, but kana uchiti legal team it's fine though, then it's okay, but they need to know information yacho yandinayo iyi. Zvese zvamuri kuita and Smelly, you don't even have to tell me the information. Even if you find kana ma lawyers ekwenyu amunenge munawo vari pa ground whatever nditka, speak with them and tell them the information you have. Bokupai an educated guidance. Yekuti information yamunayo ichengetedze kana kuti ishandise this way. It does not need to be for public consumption, but I want you to always do everything that you are doing as if it's going to be read in court tomorrow. All right. And even when we're looking at evidential analysis, evidence does not need to be contaminated. Contaminated means it does not need to be shared with so many. It does not need to be shared with the wrong people. Saka information the best people to keep it and to safeguard it as those lawyers amunenge mchidila navo, because vanenge vari under instruction from yourselves. Okay. All right. All right. Akanaka mafungiro kwa isi kuti majority of people they are agreeing with what you are saying. So yeah, I think let's go for it. Let's go for that. Toita zvamutaura izvozvo, then you always start preparing mabhazi antika, then tichataura kusetine katika group kenikatanga kuseri kemasocialites ari kuZimbabwe apa handitika tokuedha imomo toungana totaura kuti uri kuti expect kuti vanhu vakaenda rini panenge pane mabhazi free, then we come back here, we mobilize vanhu vari amadiaries anoda kuendawo Jeki oendawo kwakewo kujeki omobilize vanhu madam boss the same, then vanhu vosangana kuHarare this time, then I'll be there as well. Ndakamirira ari madiaries tosangana kuHarare kwachona toinda tose nematenesi edu tonotsvaka zvinotaurwa izvi tonotsvaga panzvimbo dziri mudhuze imomo, tonoita 2 days or 1 day research kutsvaga necommunity toimobilize yotijoinawo tichinyatsomaker sure zvechokwadi community hapana, toziva kuti -1 kuti padhuze hapana munhu. And make sure kuti pamunokuda muchinotsvaga mwanaka manotifya mapurisa kuti this is what we're going to do. Make sure kuti iyo legal team yandikukudzai ngaikunyorerei tsamba, because chinozoitika munyaya dzecorruption muZimbabwe mukada kubuda kunonzi hamusina tsamba, it was illegal. It was a political rally, because varida kuta kuvharavhara nyaya dzavo, but team yandanga ndichibhotara ndopainoita come into force, vanokunyorera tsamba yekuendesa kumapurisa vodza mapurisa kuti we are conducting zvakati, this is not a political pilgrimage, inonzi rally, it's got nothing to do, we are searching for a missing child. Yes. And then you make sure kuti munenge muri pamalive enyu for evidence kuti you guys are being peaceful, you want is kutsvaga
kutsvaga mwana chete. Ehe, nokuti police zvayo we had already included mapurisa ndakatoudza team kuti and everything chero muchienda kunotsvaga papi chero muchienda papi iva ine authority yemapurisa because we don't want this thing to be turned into a political thing. We are not politicians. Tikuita kutsvaga chete mwana ushu. Saka make sure kuti saka pane mapurisa hapo ari vakuru vangu ari kubetsera kuti pamoda kuenda munouya mopiwa matsamba ekufambisa moenda. Saka thank you Mainandi for that one guys. I think you do agree, right? Tichaonesana pano vaisa suggestion yavo patable antika wait tese toona kuti how far tofamba nezvamunenge mabvumirana nazvo. Kana kune vari mumadepartment ekuna naspa ana okay ana tm please tipewo mvura nechikafu chekupa vanhu ndapota. Ngavatipewo chikafu varipo ipapapa instead of kungoda kungopa vanhu kuti mungoita marketing nenyuko. These are the moments that actually matter. Tipewo mabhodhoro emvura, tipewo madrinki, tipewo mukaka wochingwa whatever zvamunokwanisa kutipo. Tibatei kuma inbox edu motaura kuti ai tinokwanisa kwa okay tine mabhodhoro emvura kwaningi tine zvakati. This is when the communities need to come together. Ini ndichashandisawo vangu vandinoziva vandichapindirawo kuma inbox kuti mimi tinosimbotamba tese tipewo zvakati delta tipewo madrinki hatizokumbira zvedudoro but tikukumbirawo zvakati nezvakati kuti vanhu vaite sei vafambe. If all of those results are put together, I promise you, no one outcome sooner rather than later. I know, I think that's good. Chero yeyo delta yakatipa hayo maskadi tikapita tichimwira tiri musango zvoita. Zvotoita. Right. No problem. Inini kupinda panapo. All right, no problem. All right, sharp. Right. Mainzwa nditika Linda auya ne suggestion akaisa pa table anditika guys I'm only taking vari kufona pa number dzakapinwa apo ndo vandichatora vari kufona kune dzimwe number for sorry yenya ndisi kuzotora anditika ndichatora vanhu vari vakapiningirira pa number idzi ndo vandichatora vari kufona pa number dzakapinwa ndo vandichatora anditi pauya suggestion yakanaka chose pano because zvimwe zvinenge zvichizotilimitawo isusu kutiti taakuita izvi taakudai inyaya dzemafunds anoona inyaya dzemafunds zotilimitawo kuti zoti taakuita zvakati but Joy yanga chitaya kufona kandotora kufonera back na Joy daira phone. Anoona. Saka teta kudaga right lazima mabhazi anenge aripo. Mabhazi achatsvagwa chikafu chinenge chiripo chingwa. Musa expect kuzodya chikafu chepamusoro vana pizza. Handika moza kuti kuchingwa nemvura. Handika nema drinks because ningo chifamba musango. Handi azita kusikuda kunotambuka. Kurinda kunotsvakwa mwana. Handi muri kunzwa. Tofona. Hello. Hello, SIS MELLY. Mushe kanjani? Right, Shongwini. I just want to thank my mananti. No matter what in offering new system offers. Just want to think about that. And also kapanya Sekuru Pinga. Chandro Tongo Turku Joan Kungo change it on. Jesha South Africa. Aplamula kayakusuka basa kuyakuzobatsira munhu achiti muchimuprofita ndiringanga or whatever. Ini ndakapinda nzira yakadaro patinoti anguna sekuru ava neupomu. Benge ndikapachina ndakarwadziwa ndiri kunyeperai. Munhu anenge achimbo kuti andobatsira ndipei mari yakati, andobatsira tiwedzera mari yakati pari zvinezvi. But zvese zvinokuva zvinombosvika kana kawani. Inenge ichitoskamiwa, inenge ichitoriskete maona tonombowana pamusoro pazvo. Iwo sekuru vari kutaura zvoti kuti ndiZimbabwe ndine varongwa vandofamba navo 10. Makazviona kupi zvokuti in'anga inofamba nevanhu vayo but apana n'anga inofamba nevanhu 10. Iyi yanga ichitori profit yanga yatotona pandatopinda ndarikudya nenyika because vanhu vangu vachiwira kuoda kuofa kuyopa kuti since muri kuti muna vanhu 10 toona kuti mudeme dola vanhu tikabvisa mari yakakwana kuti mweni vanhu 10 but dai kungonzi mari iyo yabviswa hakuna munhu anga achazomboonekwa kuZimbabwe kwanga chanzi kwauya sekuru kana kuti vaitofara kuti ndakapinda hakuna kwakuzomboendwa. Saka kungochenjedzana vanhu kuti vasambofe vakamboda kuti hanzi kune n'anga yandazonzwa inobhadharisa. All right, thanks caller, thank you very much. Thanks caller. Right. Private number yellow. Pardon. Right. Hello. Makadisme. Did you write it? Nakasumutambe. Ine napo
but zvinhu zvose zvinongoda Mwari mukati mukurarama kwedu. We know kuti mwana akashayika for a long time, but kuti vanoenda nechikafu and stuff like that. On the other hand, I'm trying to say kuti panofanirwa kungo tikafasta kana kuti tikabatana pamwe chete kune vamwe vasingagoni kudya, kune vamwe titsvagewo vamwe vanhu kana maprophetess and stuff like that who be leading prayers, vanhu vachienda kunotsvaga mwana. Pane chakashata here munhu waMwari takadaro? Aiwa, hapana chakamboipa, tiri kungoti zvese as long as mwana uyo awanikwa aiswa pachena apa, oiswa kuna mai vake apa, tanzana mai vake, mission accomplished. Yeah, zvakanaka. So my suggestion is kuti deno papatsvagiwo vamwe vanhu vanogona kunamata. Handiti tinogona kutsvaga tiri tega. Kwema hamugoni kunamata here Kola? Ima hamugoni kunamata here? Madonna. Yellow? Yellow? Yes, dzimai mamafoni kumasuro ku. Dzimai musara nefoni 1. Dzimai musara nefoni 1. Dzimai dzimwe foni dziri kumasuro ku. Dzimai dzimwe foni kumasuro musara nefoni 1. Hello Kola. Mushe kanjani? Thank you for everything you're doing for me and his family. And I think information is one of the less you share from our lives, the better. I don't think they need to know. We will change it, but you know, now they know you're coming, and I'm sure they're trying to exit you to move it somewhere. But I think the less you can pass on my life, the better. You know, we don't need to know. Not what to do for this. That's what I expect with that. All right. When I'm watching your comments, like cheating, my phone in last year, I think we got the pride. When you finish and design our life as well. I like you, I don't want you massage. Varipo pachikoro, remember vana varipo pachikoro vaifunga kunge vari kunyora gore riri, vari kunyora gore rino, varipo pachikoro. They are still there. Oh, they're still there. Okay. All right. All right. Thank you very much, Kola. Thank you, reGuruve. All right. Thank you. Thank you very much, Kola. Thank you, reGuruve. Hello, Kola. Hello, Sister. How are you? Good. And how are you? I'm good. You need that to go to thank you for the birthday. But Sekuru Sekuru what? Sekuru baba, are you for a rook call? Kola, shakaoma. Sekuru mbaka yoyi. Kola, all right. Chiwa chwaga, all right. Wazo chwaka mwana uchu, all right. Bye bye. Ha? Saka zozo hata urikapa Kola wana kuzhiwa. Hello Kola. Hello sister. Mushe kanjani? Inini ndiri kunzwa kubatikana nenyaya yeSIS MELLY ndogara kure kuno, and my son ari kuZimbabwe ari kuboarding, saka nyaya inondibata singaiti ariko kwaRisapo kuboarding. Inini kana akawanda but 100 paprogram yamukuronga kuita.
ndinokutumira imi Mrs. Mendi so that pashoma pandina marai tumi kwandiri kola ndina sendira ndinobata mari munoisa kuna treasurer we ndiye anobata mari idzi kana dzakuda kubhadharwa panenge pakunzi pakudiwa mari dziya dzochindiswa kwadzofanwa kuindiswa dziuye kwandiri. Ehe, all right kola, thank you very much, bye. Hello kola. Kola hello. Hello. Dzimai imwe phone iri kumashure uku, dzimai phone imwe. Hello Smelly. Muri sei? Hello. Kola muri sei? Tinani ndomaswera here. Taswera maswera sei? Chekutanga Smelly ndoda kutenda nebasa ramuri kuita, basa ramuri kubata. Chechipiri ndodawo kusekendawo motion yamai nanje zvongotaura is a good idea. Vana vakawanikwa zvinobatsira. Then chechitatu touya nenyaya yababa van'anga. Van'anga pana kolabva kufona mai vati n'anga ngaibatsira basi vane n'anga ipiko. That's why it's a scammer. Itsotsi munhu. Smelly. Tsotsi vachitotenda ngakuti abazozvitaurira ega pamaramba muchingomunetsa netsa palive. But guy itsotsi ndinoda kutaura kulocation rwandinogara ndakaona vanhu 4 free ndakascama but kwakauya vanhu 4 vachiti tadirectwa kune n'anga inoti Sekuru Tembo zinhamba iyoyi and the voice paratanga kutaura kwajeki uko ndabva ndatangobata voice wandatoyafonera jeki ndikataya kudini ndazobata ana neni kuti ndikuzive kuti munhu weimbabva achitotanga live ndatatoona kuti ndiye munhu uya imbabva hapana zven'anga paipai mutongobvarwa zvedu asi totenda mwari kuti azobuda ega pachena nekumuintarogeta kwamaramba muchimuita ndochatinongotenda mwari ngatisabvarwe kumeso nevanhu avo kana munhu achingoda kubatsira munhu anouya ega nemuromo wake kuti zvondonyepera vanhu kuti iye ndipei mari ndipei chakati ngaamboida anoratidza kaukura bhazi osikoratidza isu senyika tozotenda kumashure kuti Sekuru vakatibatsira. Right, thank you very much kola, thank you very much. Nekutotaurawo kuti nekukonfirmawo kuti vakatotora bhegi revanhu Cape Town uko. Right, ikaitinzwa vamwe vacho vari kufona. Right, avari kufona, let's hear this one. Kuzimbabwe tinzwe vari kuti chii. Hello, muri right here. Ndiri kunzwai. Ndiri kunzwai. Mati? Nyaya kutaurwa ing'anga iyi. Ndiri kunzwai. Ndandiri kuti nini n'anga iyo kana achiti iye akaona pagirazi rake anga ari kuti iye asataure nyaya yekuti ngandifonerwe angadai angoista as a volunteer oenda oiratidza nyika kuti ndo zvaona kana zvichibuda tena zvobva zvabuda patina mubhadharwo nekuti afonerwe one paine zvakajeka ipapo hozi nyaya iyi inyaya yekuda vanhu chipira kuti ivi awanikwe kuti inyaya dzamunhu wega kune nemwewo tsvagwa iye handizvozvo but handifunga hangu mangozunzwa achitaura tisi tiri pakutsvagawo saka hapana dhiri ngatisiyanei navo havana kana dhira. Musi wa5 akanga ari ipapo ndivanhu havahwishu iroro rinodiwa kuonekwa pakupinda kwemwana pakupinda kwemapurisa akaita achizobuda gadhi akanga ari bhedhi ane herema zvaakanyorawo pasi uye pakuzobuda kwemwana kana akashayikwa pachikoro ipapo another information akapinda ainani nani vanhu vakazobuda manheru ndiwanani
headmaster uyu akaenda kundotora mwana ndopakazoita conservation namai vemwana zvareva kuti mwana manhiri ipapo kureva kuti headmaster anoziva kuti zvii zvakazoitika nauyo anoti headmaster uyo anofanira kunge ari uninvestigation vanhu vawanda kufanira kugara vabatwa nekuti vamwe vacho vanogona kuzotiza. Right. Thank you very much, Hanzvadzi. Thank you. Pana ini ndine tsvagirudzo dzangu dzandiri kuita zvekuti panoti pachatinetsei but pakanaka zvamukutaura setiri kuzvinzwa Hanzvadzi. Kandi ndikapoita number 3 ndafanyorwe nenoti notaura nezvekushayikwa kwaLivingstone nekurohwa kwakaitwa zvese uri kumaoffices airi kuenda ese handisi mazoona that notification that notiyo inofanira kutaura kuti even mukuru wemanikarend kupolice mukuru wekomishina awana tsamba yake then wekuanglican wotumirwa tsamba iyoyo vachiziva kuti tsamba yatapepa iyi yemanikarend headquarters iri muoffice yechechi zvakare. Alright. Thank you, Hanzvadzi. Thank you, Hanzvadzi. Maita basa regaitipe vamwe mukana makozo chari kuwandisa. Alright. Hello, caller, 2 minutes then. Hello, caller. Hello. Makadi yenyu. Tipo makadi yenyu caller. Tinoda kutenda ine bata rese. Mubvunzo ngochindinetsa wekuti pakaitwa procedure yekuti vanhu takateerera hurumende kuti ati vanhu vari kuenda kuchikoro havangatangi kuenda kunoita ruzha. Like how long could private investigator aite basa ravo nekuti from the tashaya mwana vakaita zvavakaita havasi kuzora. Remember that. So anything soro yekuti tipeste as a nation nekuti vabereki vane vana pachikoro aprotest yavari kuzoita nekuti vari kutokira to protest against thing at the same time tichimboshandisawo map yapiwa je kunzi mwana iyeye anogona kunge achiziva and this could be the why mai vaitorwa usiku vachinosetweswa usiku asaone makafushirwa zvinhu asaone. Alright, thank you very much caller. Regai tifonere vamwe 2 minutes dzakwana. Mirai tifonere vamwe tizgo vamwe. Thank you caller. Thank you. Right, 2 minutes guys, 2 minutes because achatonzwi akazama kufona ukafona mumwe zvo override ofona umwe ofona pamusoro zvo override atichawi kuti tiri kuinde piti chibhepi. Hello caller. Chikoro chachona. Why can't you write a letter to headquarters within counter muno UK? Because they don't want anything to be associated many as the children are safeguarding matters. Alright, caller, iwa tiri kunzwai kungoti zvimwe zvinhu handichakwanisa kuti nditaure palive asi tiri kunzwai. Hello. Okay. Guys, ndakutora kupesira uya pari chiri kumbonzwika. Hello. Hello, Hello. Hello, caller. Hai. Chega ndi mina to idzima phone. Pakutonetsa. Right. Guys, ndatozo ndichikata makola ndatodzima phone ishi. Nokuti makozi acho atowandisa tingatodisturba. Remember as I said earlier on guys kuti
ndine imwe information yandinayo yandawana yatsakwanisa kunditaure palife anditi so panguva ino ndinokurega muchitaura izvi zvamunotaura chero ndichiziva kuti pane imwe information yekuti zvinogona kuzodai kana kuti handizivi but we just want to be kuti tive clear munhu wese pfungwa dzake dzigadzikane tinyatsotonga kutanona kuti zvishuwa zvataurwa naOC izvi paarea pavicinity hapana here kana bhodhi yemwana iripo kana bhodhi iripo yemwana yonobviswa zvotangirwa ipapo anditi maona so most of the information I have the information but ndakaibata handimaona ndakaibata so for now main concern yedu ndekuwana mwana whether mwana mupenyu mwana akafa handimaona mwana akafa whether mupenyu kana kuti mwana akafa chatikuda kuti tiwane mwana anditi aende kuna mai vake first handimaona because truly speaking as it is right now panotori netlakatlakano chaichaiyo by the way ndapinda mugrupu ndirimo mugrupu rekumanicaland ndaiswa mugrupu rekumanicaland rina headmaster vechikoro rine vanhu vediocese imomo vakuru vacho rine community yemanicaland rine mapsychologist eikoko handimaona saka ndirimo mugrupu imomo ndaedgawo mugrupu ndikutoparticipatawo mugrupu imomo ndosaka ndati information zhinji ndichabata iko zvino handimaona so even headmaster ava I personally managed kuzotaura navo vazondifonera handika tikataura tikataurika zvataurikawo handimaona hatichatauri zvakawanda handi muri kunzwa but ndati muzive kuti aiwa mugrupu ravo nditorimo ini namai valivhi tirimo imomo nemamwe maparentsiwo nepsychologistiwo nevediocese vacho imomo kugrupuko tiriko handiti mazviona ndangoti ndizivise ipapapa mugare makaziva handimaona hanzi ndiri mutsvaga haiwa tinayo kudhara mbiri yatinotsvaga mubvunze takati kwaitsvaga mbiri kuti kwaitsvaga mbiri yei tinayo kudhara izvi pane munhu asingatizivi pane munhu asingatizivi pane munhu asingazivi madhambosi pane munhu asingazivi jeki pane munhu asingazivi ana chibebi hondi saka mbiri inotsvagwa nani nokuti munototizira mototiziva nembiri yekumvenge chaisa tatombori pano saka mbiri yao unofunga kuti tikatsvaka iwewe ndechi nokuti unotondiziva kutonditaura unenge uchitondiziva mbiri yei mbiri yekuita sei yaunozviti mbiri nayo kudhara ini mbiri yei plus mbiri ino inobhadhira mabills mbiri inodzosa mwana uyu mbiri inodzosa mwana uyu kuti titi kwai mwana kutsvakwa uyu mbiri inodzosa mwana mbiri yekuita sei chero iwo kangotanga kungotaura nezvinhu zvakanaka tinongouya chero usina mbiri tinongouya because kutaura zvinhu zviri positive zvinhu zvakanaka kana uri kubatsira kutsvaga tinotongouya because kubatsira kutsvaga zvembiri zvangu totozvunzwa nemimi munoda tsvaga mbiri handika ndimondotutudza isu mbiri tinazodhara tozvitsvaga chidzei ino ndodla mbiri here unonaso ndogeza nembiri ipapa kana akanditarisa ndogeza nembiri ndoseva nembiri kwanayo right saka ndo nyaya yanga iripo guys handitika saka ndo nyaya iripo guys ndangoti nditipa charge the other thing chanoda kuti thumbs up kwamuri imimi this is for you comment section iyi ndeyenyu comment section handitika sando dzenyu kwamuri guys sando dzenyu kwamuri comment section regai ndikudze chimwe chinhu chakaitika madeko chamusiri kuziva ndofunga pala chitama life tichitaura zvakawanda wanda nditika vemhuri yekwamakore vakazofonerwa nezuro manheru kunzi vari kudiwa nhasi vauye kumaoffices emaCID uko zviende kukoti nyaya yachisumudzigwa yanga yambonyaragwa iya handiti saka vadedzwa zvakare yakuchisumudzigwa nyaya iya handika saka ndati muzive kuti aiwa imimi makatokosha handitika makatokosha zvekutodaro nokuti ndikauya ndikapamba ndoga pano ndichati zvina kwa zvinoenda but imimi muri mucomment section muchibesera kupamba mai venyu muri mucomment section ndika zvine power saka message yakafamba handitika ikasvika kwayaifunga kuti isvike dhoketi nyaya yadzoka mudariro zvakare nyaya yatapiwa yadzoka mudariro zvakare handimaona saka wow totenda comment section aiwa mapurisa musative henyu isati naposta basa renyu tiri kukubatsirai kukupushai kuti kana marelaxa paya toya tokupushai kuti aiwa kamune basa ramufa kuti muite rekuprotecta community mukana sokuti makurelaxa paya touya isu toti aiwa makangama totanga kuti after noise kuti tikugarai takakumutsai takakumisai nematozi enyu
kuti basa rirambe tichifamba, because tototemba imi mapurisa kuti ndimi munofanira kuprotecta nyika, ndimofanira kuti protecta, kuti muprotecta vana, protecta munhu wese. Anomaona ndo zvatinge tichitongoitira izvo, kwete kuti takatokumakai, uye hatina kutokumakai because hatigoni kushanda tigai musipo. Anomaona but tinombokupusha iso kuti muti mumbomukirira kana makorara, so toita kupusha ifuti kana makorara mubva mamuka, toita kupusha ifuti. Anomaona sezvo zvinotenda so kuti kese kwamakore is now back on track, andika zvinhu zvakanaka chose, ndeti iyo itozati makatarisa muri kuona tikuzati muchafamba futi nayo. Anomaona muchatobatsira ipapo andika kuti kesi ifambiwe nayo. Handiti zvese zvichindika, zvese muchasiya muchafamba makona ese kuti chokwadi chibude pachena. Handitika so yes guys, I can say zvanhasi togumira pano. Handika hatichatauri zvinhu zvakawanda, asi when the time comes yekuti ndicho zvitaura, I'll come and say it, mongozivawo kwaipo zvinotoda mboti kune zvinoda kuti kazvitike, but kana nguva yazokwana yekuti chiyakuza ewa you deserve to know the truth, chokwadi chinenge chitika, tozoenda kuzati aiwa guys so ndokudzai. Handitika so guys, ndoda kutendai muswere nezva rakanaka. Danzi naprofeti ndivafoneri na7 zuro havana kuzokwanisa kuti ndibati vaida zviwiro musoro, asivo ndege yavo yakasvika na9 kwadze kuZambia here, saka it was late kuti pangaitwa anything. Andimaona saka tichazoita nhasi vaya vekwaprofeti nhasi, profeti vati ndo dhera vona vakamirira vasvika vari kuZambia, saka we can go. Hanzi naendichinyani my 6 sense telling me kuti mwana penyu for now we are weighing everything. For now tukutora zvese zvokuti mwana mupenyu tinotora, zvokuti mwana akafa tinotora zvese, we take everything. Zvokuti mwana ari pai tinotora zvese for now. Handika ma legal team yo ine investigations ndochazotibatsira kutona kuti ma information ari paya zvichokwadi ane zvokuita ere zviri kutaurika. Andimaona ndopozotangira ipapo, andimazvona right. So guys, tozosangana time andika panonge pachiuya profeti wenyava. Asi kunganga dzedze idzi guys, idzi musaindeko kunganga idzi ndedzenhema, please ndedzenhema nganga idzi musaenda. Saka team Harare Diaries mogara muri pastandy, tokwira bhazi handiti kakudanderipira tichapuwa kudai supuko hatisi tichienda kusechi patuku, tombotuva timu riri paground kuti vanotsvaga matsambaya. Andika because hatingoite zvinhu tiri pasi pemutemo, we are not above the law, hatingoite zvinhu zvisina mutemo. Mutemo unofanira kutenga kuti patsamba chiziva kuti tikuenda kunoitei nekunosuma futi vakuru venzvimbo iyoyo. Handi matondo avaya masango avo kakwana mutare kune dzimwe nzvimbo dzinoyera, kwakuenda kuna sabhu kana kuna she vei vacho kunokumbira nekunodza nyaya kune kesi yakadai tauya kuti vazive tisadisturbe zvinhu zvemunyika mevanhu. Saka mushishe anenge achida kuti ataurwe naye kana vachita chivanhu chavo chekuti aiwa kune vatorwa vasvika muno varuda kupinda mumasango vachisuma vosuma. Handika kuita kuti tinoti munogona kupinda musango karinonzi harina basa mwanhu mukatorasika imomuya, kutorasika chaicho kana ari masango anoyera asina kusumiwa kunzvimbo dzeko. Handimaona kana kutosangana nenyoka kana neshumba dzinenge dzichingoruma vanhu murodhu, mushari zviri kufamba sei izvo zviri zvenzvimbo. Kuna namutare kuchine dzimwe nzvimbo dzinonzi dzinoyera, I don't know how far true it is. Handimaona so yeah, ndo zviripo nokuti manyedzo dzakawandisa. Komwe vanotiwo maprofita anoti mupenyu, venganga wodzenhema vanotiwo wakafa, hatichazivi. Handitika chokwadi chandosa chokwadi pakupedzisira the truth will prevail. Chokwadi chichabuda pachena pakupedzisira penyaya ishi, chokwadi chichabuda pachena. Ende kana changobuda pachena chokwadi guys, ngozivai kuti tinongotaura sezvazviri, hatisi kuzovanziridza kana kudi. Tongai nechokwadi tokuti tizive nokuti mukutibatsira. Saka timu iri kuHarare, timu rinona chegutuka nomamudhuzo mogara makagadzirira. Andika kuti anytime pakanzi poindwa kuHarare vanofanira kutanga vaita paperwork first. Hanomaona pakanzi pakuendwa then mouya neuwandu hwenyu. Anditika tenesi rako, tracksuit yako kana kuti shoti yako yekuti uve comfortable kunofamba musangomo tichitsvaga. Andika kuti mwana ari papi. Handiti Olinda apparently ari kuUK atizomungosoti kura zveiti, asi su tiri mudhuze munomu tinokwanisa kuenda. Nyaya yatraki imbomirai guys, taka-info from authorities mukati kuti vakwanise kutrace. Tisakuchana mukutotaura zvenyaya I'm ignoring it. Hanomaona because tingatokanganisa one thing that is for sure, mambavhaya aripo pano padiaries, ari pano padiaries. That's why I tend to ignore, because pafunga kuti patrace kwene service provider kuti ite zvese service provider, though zvichitora time kutaura kwavo zvinotora time. Anomaona zvinotora time
kutaura kwavo kuti vaite zvokubudisa marecords nekuti sanokudidi according to the mutemo wavo musa but zvinenge zvichiitika animaona. Saka guys tobatana zvakare kwachimbomira mutereri Alec latest. Aiwa zveAlec tichazonzwa hedu Alec handiti ari kwake hatizi tichazonzwa zvaAlec izvi andimaona tozonzwa zvaAlec atitizi hedu tiripo so ndakuenda guys mari kuita zvakanaka tobatana time. God bless you.